Mbare will be the first place that we are going to develop in Harare, and those that had relocated to Borrowdale and Mount Pleasant will come back to Mbare, of course. These were the words of the Vice President, retired General Constantine Chiwenga, during the peak of the 2018 harmonized election campaign in Mbare. 5 years down the line, the overcrowded floods are still in a sorry state, with raw sewage heavily flowing from the second floor to the ground. As 263 times, we had a tour in Matapi floods, where we managed to interview residents on the dire situation they are exposed to. Sewage, atite 2 days, tisinofeka magambo tichitsvaire mumaona uno mune marara motogezera vanhu. Vanotobva vamwe nemamablocks vachiyazogezera munomu. Ende mabhini tinotobhadhara munhu. Kuti atakure mabhini. Sika dambudziko renyu mwambotaura here kucity council? Vadi kuzvinzwa. Chavanongodai mari yavo. Mari yavo ndiyo yavari kuda, ene mari yakutaura imari yakawandisa. Pamwedzi wega mubhadhara mari? Vari kuti 63. 63 pa 63 yo sofa zvipepa zvakauya zvine ma1000 mangani. US. Ma-US ere vano mabondi zve. Bhiro racho rakakwirisa zvototi pakati weipa ende vari kutoda mari yavo. Zese inenge do mari yavo, saka vari kutidzimira magetsi, mukabhadhara magetsi anobatidzwa. Dai vatibatsira kuti vationera kuti maflats ada kutoita sei, sewage nemarendows aya kuti kukwira kwari kuti akwacho kwakanyanya. Tarumwa netsikidzi. Mai kune macomrade tsikidzi zacho outbreak kubva kwese mahostelesi aya. Tsikidzi zikunzwa nei? Hatichazivi. Kambodza kanzuru. Kanzuru hapana zvaikaita. Ukatoudzawo munhu anenge kuvhoterwawo ndianditombotirewo kuti otengwa mushonga mombospray kuti motenga wega mumba mako notidzikana sokuruma nego payakasprayawo dzakatange dzatowedzera. Saka aiwa dzimba muskurarika netsikidzi. Saka nemacases echolera yamukurarama sei kuno here magasi kukwira here kuno kumbataona mastates ematoilets? Aiwa hapana kambetavo mudumbi papapa wakamborwara zvavo but asati anasokwira steri. Matoilets edu isusu haachafunctioni semafunction avaita kuchara, saka its like iko zvinozvi makabloka, mvura inoflowa ichibuda kana mapassages munomu, zvototi isusu manje hatikwanisi kujambawo. Vamwe vanisati matomboka vojamba but isusu manje hatikwanisi because tinoita kutongotsika mvura iyoyo tichitopinda imomo kuti tiwane kubatsirikana. Kozoti imwe issue ndetsikidzi. Outbreak yetsikidzi yanetsa, vanhu vari kurumwa netsikidzi kwete zvokutamba. Saka tachikumbirawo kuti vanokwanisa kuspraya vospraya tsikidzi tiwane kurara mudzimba, vamwe havasi kurara. Plus nyaya yemarara ndo rimwe futi dambudziko riripo. Ngotiwo rimwe zuva aya vakazombobvisawo marara but anombozara zvokutoti kana mastreets macho anenge angangozara imomo nezvimakomba zvimapotholes izvo zvinhu zvacho zvakuda kutongomaintainwa because hatina sekesi kana tichitofamba nemakrashes unotosvika kutofamba tisenge manheru aya because ukangopodza unogona kutopinda kana mumadreni. Saka so nachoona mapassages anerima kana kune magetsi anenge amboriwa nemalights here? Anenge asina. Kuti munhu nemunhu anogona kuti angowanawo kamari kake kungosi ukatambo kake padhoo pake. But malights mungati muno hamuna. So mungaita ruzivo rwokuti kanzuru inouya kangani pamwedzi kuzotakura marara? Kanzuru haiwanzouye. Painenge yafungirwa nguva kuzotora marara zvavanotoita izvo. Asi zvichemo zvenyu here makambozviisa here kukanzurwa nahurumende? Tinomboenda kuna vamwe vanomboyawo vachicollectawo information but tinongovaudzawo kuti ndo zviripo but hatisatambaona any action yavanenge vachitora ipapo. Saka mashoko amungada kupa hurumende ndechii? Tokumbirawo kubatsirwa kuti isusu nekorera yako mazuva ano ega
zvitori kutotyira vana vadiki vavo varipo panapa because ndo vanonge vachichera-chera zvemvura vachitamba vachipinda vasina kana bhuti. Saka outbreak yekorera iyoyoka inenge ichitozoataka vana nonga mukati mwedu mabhavhu momwe health bomb chaichaiyo because zvamuri chaizvo chaizvo hazvina kubira zvakanaka. Saka tikumbira kuti hurumende itibatsirewo ikwanise kuti inovheterawo zvakaita ngeiwo mapipes edu aya kuitira kuti mvura idzifambe zvakanaka, kusprayerwawo mumadzimba dzedu idzodzidzi kana kutopenderwa futi because madziro acho andiri kuona tsvina yacho yaanawo. Saka vamwe acho isi vamwe totofamba takatobata madziro acho. Saka chachikumbirawo kuti dai vatibatsirewo ipapo. Mutoilet mapaipi akaputika, mwedzi dzenguva mvura chaiyo chaiyo inofuma ichingoverera ipapapo, tadza kushaya kana pekutsika nokutoti totoyotyira even kana ne twana tunokambaira vere natsa kutoona kutoti akatotsika ipapa utachiwana yehuru nekorera iriko iyi hazvimbope utano hwakanaka kuti tinganzi tinoita utano hwakanaka. Even unonatsa kuona kutoti uchitopinda ipapapo mana chapa tsvina inenge ichingoerera ichiita seichituka. Tongokumbira kuti dai takwanisa kugadzirirwawo zvinhu zvakaita sezvo izvo zvikupinda even mumasingi mvura izvo zvirongopfachuka. Saka tongokumbira kuti togadzirisirwa ipapo. Sikawo mashoko ungada kupawo kuhurumende kuti vakuitire kunge zvinhu zvauda kuitirwa nehurumende. Zvandokumbira hangu kuna baba vedu ivo vamunangagwa, tokumbira kuti dai vatigadzirisirawo zvimwe zvokuti even kana zvimbuzi zvinonatsa kuisirwa kana matoilet chambers akanaka ngopendwa. Ndozvatongokumbirawo nezvimwe zvakawandawo ngotoma dzimba dzedu idzi donatsogadzirwa dzosariwo dzanakawo. Dambudziko ratinaro mumatoilets adaya tine vanhu vanobva kumaruzevha vachiburukira muno Mbare mumarengi medu vanouya vachizvibatsira ivo mumatoilets edu atinoshandisa isu vagari kuno. Saka tsvina yavo iyo havazokwanisi kuti vazoflasha because hakuna mvura. Haana security. Vanogeza vacho vanogeza makuseni na8 voenda kudzimba dzavo. City council ivo vashandi vekanzuro. After kubva ipapo na8 vachigeza 11 12 1 hamuchatoiti matoipa ine matoshati. Saka chimwe chikumbiro chekuti ivo kana vachikwanisa wakabva kukanzuro wakagezawo na8 dzemakuseni ugezawo kuma1 munokwanisa kuswerawo makachena. Uye hatizivi kuti ivo vachakwanisa kuti monitose pamwe isusu tisu vagari vemuno muchazokwanisa kuzozvigadzirisa panyaya yesecurity kumatoilets edu. Imwe issue yakakura iyoyo nemapipes edu aya esewage ari kuputika. Zvaputika zvozvo zvirikudzoka zvichierera mapassage hazvina basa kuti mapamba kana kuti chii. Everyday makuseni vanhu vanotomuka vachitotsvaira tsvina idzodzodzo kutodziburitsa panze mapassage kuitira kuti vana vaona ivo isusu vanhu vakuru tiwane pekutsikawo. Saka kanzuro painouya ichiklina matoilets aya haikwanisi kuti kuklina here tsvina dzamunoda dziri mumapassage. Akanzuro vashandi vayo vanongofambira ngogeza matoilets chete zvekuti imi muchazosara sei kana kuti chika havasisine nazvo. Ivo vanoziva kungogeza matoilets either mamwe mabhini chaivo anenge atori mabhavhoka haazi ese maflats aroraswa tsvina dzemabhini anenge arimomo anenge ashandiswa nemadzimai kurasira masadza vashandi vavo havasi kuzokwanisa kutora vachinorasa. Issue yakakura iyo taparara muno mukorera nenyaya idzodzo. The continuous dilapidation of Matapi flats has frustrated the residents who implored government and Harare City Council to intervene. Harare City Council spokesperson Innocent Ruwende responded to the matter by assuring the residents that the city fathers will build more modern flats that are going to ease the Matapi population. Kutogara kwavari kuita muya ndo zviri kutokonzera sewer problems and stuff. Kugara kwavari kuita Matapi flats. Yeah, those flats were bachelor flats. Anga asingafanira kunge ane mafamily. Saka nekushayiwa kweaccommodation vanhu
ine our rates are concerned vatone mari dzedu dzakawandisa even my electricity bills avo akatori bafu. Alright, it's okay, but ngatimbobatai nyaya yemabills. First of all, kuti ndaziva kuti who owns Matapi flat? Matapi ndeikanzuri. So imimi kana muchiti vanhu havanga vasingafani kugara imomo, what exactly are you trying to say? Since you are the ones vakaisa vanhu ivavo imomo Matapi. No. Matapi andinoziva zvinoitika. Isusu tikakupa shopu iwe unotanga kuita sublease. Matopindawo vamwe vanhu, matozara vanhu. That's what happened over the years. Okay. So is there any follow-up yanga muchiita imimi kuona kuti population in Matapi is being decongested, like zvamazara kuti vamwe vacho vaakulojesa? Muziva kutogadzira Matapi kunoda vanhu varimo izvozvo vasimo. Okay. That's what it takes. Iwa muvhe wanyatso kutogadzira vasimo. Of which what you are trying to do is you are trying to build more flats in that area as part of urban renewal in Mbare. Kugadzira je mamwe maflats ekuti tozovabvisa tovaisa, then we can attend to those flats because the problem dzemaflats aya atowandisa anotoda kuti vanhu vange vasimo mukati. We can't renovate them while they're inside. I mean, the toilet part, just the toilet part, to make sure that they do have running water and the chambers are clean. So what I'm saying is you can't renovate those flats mune. Alright. Saka ndosaka tati plan iripo. Izvozvi we are busy cutting partnership. Saka mapartners ekuti tivake mamwe maflats paside kwearipo kuti. So that vanhu varimo they can be moved kuenda ji. Okay. That's my new one, so that we attend to those flats. Alright. So how far are you with that program? Because the situation seems to be dire and the people might be exposed to different diseases, especially cholera. Hello? Ndiri kuti saka imi Matapi neurongwa hwekuvaka maflats aya. Yes, kuti ndiri kuti Matapi neurongwa hwekuvaka maflats amuri kutaura aya. Hangoziva kanzuru inenge yakawandirwa during this time and most of our residents are not even paying their bills. Saka ndosaka tiri kutsvaga mapartners ekutivake mamwe manyowani maflats. Saka we are still quoting investors for that. Alright, it's okay varweni. So ndaida kubvunza kuti Mbare ndiri kuona kunge nzvimbo dzavo zhinji dzava occupied kadza nezvimwe zvivakwa. Saka kana muzovaka maflats aya muchadzinge muchimavakira papi? No, there's enough space there. Papi, exactly. Particular ground, pane space. Even paside pemaflats aya there's space. Saka imimi muri kufunga kuda kuvakira patsiga ground? Hello? Ndiri kunzwa muri kufunga kuda kuvakira patsiga ground? Ground? Patsiga ground ndo pamuri kufungira kuti ndo pamuchagona kuisa mamwe maflats? No, there are so many areas in Mbare. Tsiga is just one of them. Tsiga is just one of them. Yeah. From time to time, the residents still have a glimpse of hope that what government promised in 2018 to build modern-day apartments for them will come to reality. I'm Takudzwa Shaya, reporting for 263 Times in Harare.